Hi guys, welcome to Fathers TV. Muresei kuma TV ese nyika tadzoka nedzimwe nayo dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Aripo mumwe mukadzi anonzi Angelica Sandi posta paFacebook pake akadedzera kuti vese varume vanofarira Winky D ngavauye avape chikafu. Anyora kuti iye murume wese anofarira Winky D huya hako uswire. I'm at holiday in Harare now. Anotengesa ari kudedza kuti vese vanoda lula ngavauye ndivape mahara. Asi guys, musakanganwe mukadzi uyu muviri wake unenge wembambaira, unenge nguruve. Handizivi kuti ari kuzviva nepi izvozvo nekuti team Winky D, team gafa radedza kuti aiwa angagare zvake nechikafu chake because muviri wake uyu isusu tinoda vanhu vane muviri wakanaka, vanhu vanonakidza, kwete uyu because iye agara anotengesa. Guys, kana muchida munongoenda paFacebook munonomutarisa, anonzi Angelica Sandi. Muviri wake unongoseka, asi kana akapfeka zvake mbatya anotoonekera semukadzi, asi kana azobisa mbatya unototiza, unoshaya tonyarirepi. Vamwe vanodedzera kuti anenge mbambaira. Tinomudii isusu mafans aWinky D, tinoda vanhu vakanaka, vanhu vane mashepu, kwete uyu anonzi Angelica. Ngaenda anotengesera vamwe vanhu, kwete isusu zvinhu zvisina kunaka, zvisina kumurira zvakanaka hatidi. Saka guys, handizivi tinoti kudii. Please comment down below kuti mungaende here kana muri mafans aWinky D kunodya chikafu lula.